Yo, muranda washe muranda kumwe. Unotonga kumba kwako. Sangoda kutonga mhuri yasi yeZimbabwe. Munhu nemunhu anofanira kutonga kumba kwake. So, amadikani zvimwe zvacho ngatisaitika kuonerirwa, ngatisaitika kuda kuzvikudza. Mune muri vanhu vanozikanwa, so zvimwe zvacho zvinozoita kunge maakutinyadzisa kana kuti maakuratidza vamwe vanhu zvisirizvo. So, my name is dzake. As usual, don't forget to subscribe, like, comment and share this video. Nawe yandinayo nawe iri kushupa mastreets, nawe yevakomana vemusic, ine nawe yakiller T. Anzi akashandisa mota dzake 2 dzisina maplates kuvhara nzira kuti vamwe vasapinde. Zvibva zvaita kuti vana vechikoro vatadze kufamba in time kuenda kuchikoro. Vari kuenda kumabasa vobva vatadza kuenda kumabasa in time. So zvinhu zvisingaita mavadikani kana takunyatsa kuzvitarisa kumasaidi ese, nekuti munhu wavharirawo arida kunorarama, arida kuraramisa mhuri, arida kuenda kubasa, wavharira kuti mota yake isapindewo. Hongu imi mari munenge munadzo vamwe wacho, sekuflasha kwamakaita mari papapo kuti mairadza vanhu kuti ndine 4000. Unenge unayo but mumwe arida unotsvagawo kuti araramise mhuri. So munhu ndowamwari, musajaje vamwe vanhu, hazvidiwe. So my name is dzake as usual. Don't forget to subscribe, comment to my YouTube channel. Thank you for watching.